Tambotenda. Kuda kutenda. Panenda kuti paita nyika nhatu. South Africa ino, neBotswana, neZimbabwe. Ndakutenda vatakabvunawo kumusha kwedu tose kuZimbabwe. Neniwo nababa vedu vanokudzwa, baba vedu vamudalani, tambodze munhu mukuru, vambozorora vazotogokwanemushana somukuru wedu handiti. Baba vedu vanyamwa nana vadengu kugara vatendi nabambogidza bishop vachitima vamuzika vakati ndiye Johani famba naye kugara vatendi tichitenda nenyama dzosvika kubva kuBotswana, tichitendazve mapoka edu muno muSouth Africa dai vagadzirwa musangano pano kuburikidza ivo vari 4 sezvatakaudzwa nomunhu waMwari, ivo vana vaChikwanda, vana vaMbadho, vana vaChihombe, vana vaGurashira. Taona vakuru vachina vese vari pano vari zvinhu zvedu toshanda pamwe chete kugara vatendi. Taona zofuti veCape Town navamwe andingatadza kuziva asi ngatende Mwari kugara vatendi. Ndikana kutaura nokuti ndakabata neflu pauro pairwadza ndasinongopanzwa kugara vatendi. Asi ndakazonga kuti ndiine mistake bhachi imabhachi nawo ndakaita utatu ndakatora sukumusha kwangu wedha yokwenera chinhu iyi kunopisa ndikafunga ndiye inoshanda kuno kugara vatendi. Ndasvika kuno handakwanisa kunzwisisa nditaurirana vaChikwanda vandinyimi ndine unganga noburoyi pavari apa tavira semusabhishop apa zvomukwasha wangu nomwana wangu saka vandinyimi saka ndakufunga kuvakumbira bhachi kwaro saka ndii ndakazoroya handiti ndingaifara kunzwisisa zvoda chii wedha ndatova kuvhangerizvi ipo pano kana mukazanzwisisa zvoda wedha unongopedza musangano wako wakasuruwara. Wedha haizomboiti zvaunoda asi unoita zvoda chii zvomaifungidzirai mukuti ndo zvinenge zviripo zvaya zvakachinja chitoenderana newedha vapakuisavanyama nokuti ndo zvakatodiwa namambo Feli sorry ndo zvimuchita nditi namambo Jacob kuti vati yambukai munondibatsira mubasa pane zvakavabatawo somunhu mukuru saka ndo mamiri aita wedha amene kana weather report vakazochinja asi nomamiri akaita chii saka ngatingoenderana nechii newedha ndataura ndisi 4 ne7 dzakorosi mangwanano vatungamiriri nditenderei ndingotaura zvishoma mashoko okusvika kwataita pano masikati kana Mwari akazotizarurira topinda paevhangeri zvakanaka verengai mashoko akorosi 4 nenamba 7 ya musoro manzi unoti unotuma Tikiko naOnesimo. mambo Jacob ndio vakatuma Tikiko naOnesimo vamapako navadengu daita tine vakauya vakatitsigira vambogidza kanzwa takurai basa rimberi koko asi basa rakapiwa Tikiko naOnesimo ndotamzona nhasi vadengu havana kugara sampurisa kugara vatendi. Verengai namba 7 ya muchaziviswa zvangu zvose naTikiko. ndakanzi ndasvika kuno ndokuzivisai chimiro chavashe vedu rugare vatendi. Munhu waMwari vakanaka
kufunga zviro zvokugwinya zvomuviri vakagwinya nokati vakasvika Afrika vakona kumati 12 vaditi dzousiku wechitatu vachitova pabasa vari kwavakajirawo vachitokanyawo dhaka vachiti handibvi pano rugare vatendi muviri wavo wakanaka asi vaingoti ivo vamwe vese vanoziva dziko rabishop vakambovhurika vhungu pavanewe yeye kana ti ndafa nditi vari kuchikoro vakavhurika vhungu kuvhurika chaiko vakaisiwa simbi saka appoindi vane kufisiwa simbi yange ariko nesuku tavafanira vakatorera pabedress vakaenda kuoperation nezuro simbi tokuti vakadzikanonokerwa dzikuramba dzichisunga nyama simbi dzadzichisungwa nenyama saka dzava kuzoda major operation saka vakati auye vabvisiwe ndozvimwe vakandiudza kuti torekonza kutuya kuno zvimwe zvose zvemapepa nezvezvasina dambudziko rugare vatendi saka vakati ndive kundozokudzidzisa chimiro chemunhu waMwari tiwe pachava mupenyu mutano kana kuri kumusha uko patatanga basa vaisiwa pabasa chembotasa makalenda vamwe vongora kuzoshawa yaimwe supplementary kalenda yakazotogwa mumapasi kakanga ari kumashuro yakaafektwa norufu rwavazhe akaisiwako vhiki nevhiki tine musangano kwana kuita 6 zvati musangano 6 vhiki nevhiki yose vanotumira ivo vozongoteverera kana 4 or 5 vachiita 2-3 hours vopfuura 2-3 hours asineswa vanotumira vakati goreno havasiramba kuparidza nokuonekwa nevana vachichiona kana marazotedzera goreno uya ndozoita zvokuparidza panenge sati ndambosvikawo rugare vatendi saka munhu waMwari ari pabasa haana zororo rugare vatendi ndingwadi vakuru vangu vari pano vanopupura zvana baba vanyama vari pano vaitawa kugokwe navo kwavamarera paukendi vakaenda kumatsuvanere zuva rimwe chete vaifanira kuzoda nokumakandi kwatati asi kuti mota yakavatakura yahonorable yakati nonoke kuzosumuka nesaturday asi munhu ari pabasa asina zororo kuti basa raMwari rifambire rinde mberi rugare vatendi enda muono wavo undovaradza ivo nokuti iye ndiye muprofita mukuru pari pasina nditi ukutoradza ivo kuti ivo kereke ichakurisa nokuti vakatotenga over 60 tons dzesamende dzokuextenda ruware pai Mwari unotaura kuti pana April gofanira kusvika kumaofisi kuya rugare vatendi saka ngativatendere muono ugaro kuti kereke iri kudini iri kukura verengai muchaziviswa zvangu zvose naTikiko hama inodikanwa ndozvakatimuzivisa zvakutaura zvinhu mambo vedu mushumiri wakatendeka nomuranda pamwe chete neni munashe tivabatsiri vavo pabasa ravo panenge vatituma tinoenda rugare vatendi kunobata basa rovakatituma ndakamutuma iye kwamuri nemhaka iyi takatuma kune nemhaka inoti kuti muzive zvedu muzive zvamambo vedu anyaradze mwoyo yenyu nyange maivoranga dzakakora depapasina kuuya inzwi rokuti takatuma munhu daipanapa mozitakasuma saka takatuma kuzonyaradza chii mwoyo yenyu kuti basa raMwari vakarigureza rugare vatendi namba 9 pamwe chete naOnesimo ndikatumwa pamwe chete navadengu mupurisa wavo hama yakatendeka mupurisa wedu wakatendeka inodikanwa hama inodikanwa mumwe wokwenyu uyezve ndomumwe wokwenyu iyo vachakuzivisai zvose zvapano iwo changa achitondibudzawo kuti makagara henyu apa asi nomeniyo neiyo yakazoti unobva pamuroi unobva pakati pakazi achinibhiribva zvose rugare vatendi unonyanya kuziva vanhu kupfuura imi rugare vatendi indapa 10 vhesi musazoinga musoro choko 10 vhesi aristako musungwa pamwe chete neni unokukwazisai namako musungwa pamwe chete nadhavhidhi isi takasungwa pamwe chete nadhavhidhi pabasa rino unodii unokukwazisai tinokukwazisai mose chiti makadiko vana baba nanamai asi chando chete ya namako hana yaBhanabhasi makarayirwa pamusoro pake kana achisvika ndavayavona namako uyu sumuka dhumena ipapo vakone mbosumuka vakone namako
arisako musunga pamwe chete neni kukwazisai ndakukwazisai namako hama yaBhanabhasi namako uyu dengu hama yaBhishop uyu makarara pamusoro pake munomuziva dengu achisvika kana asvika kuno mumugamuchirei kugarewo zvakadini garai mako ndiye bambogidza futi murume womufaro womurari famba iyo 11 number najesu unonzi Justo najesu unonzi Justo vari vokudzingiswa dziri hama dziri pakutenda idzi ndivo vabedzi vanobata neni paushe bwaMwari tinobata tiri pamwe chete navo paushe bwaMwari kunoku iyo vakaninyaradza ndivo vana vachikwanda ndivo vana vachiomba ndivo vana varigovera ndivo vana Justo vatombata nesu nana vagurashira ndivo vanotinyaradza ndivo vatinyaradza nokusvika kwenyu panapa 12 number Epaphras mumwe wekwenyu Epaphras muranda waKristu Jesu unokukwazisai achirwa nguva dzose pakunyengetera nokuda kwenyu mudhumeni panamba 12 Epaphras mumwe wekwenyu muranda waKristu Jesu unokukwazisai achirwa nguva dzose pakunyengetera nokuda kwenyu kuti mumire makakwana muchiziva kwazvo kuda kwose kwaMwari 18 nokuti ndinomupupurira kuti notambudzika zvikuru nokuda kwenyu utano hwavo asi akashingirira kubva muzimbabwe kuzosangana nemwe tisimbisani pashoko raMwari rugare vateni isu mishini yatakatumwa kana uchitumwa unotaurirwa zvavo meseji vaunofamba nayo nozvaunofambira rugare vateni isi takatumirwa kuno kuva vatungamiriri takanzi musasiya mapesarisa vanhu kana kuva honzero imwe ndamupadza shoko yandakutumai rechirayo saka hatinofambira nyaya zvimwe tinongoona tombochengeta zvimwe tinoudzwa tombochengeta asi zvedu asi hatikona muzikana mune zvokutiudza tiudzei asi hatianzi tonofa wakadini akatituma ini mwedzara ndakadini ndandakatuma mugara vatei fambai 14 number ruka ng'anga inodikanwa kuva dokta ndidokta naDhemasi vanokukwazisai ivo mambo vedu ndedokta vedu mukuru murapi mukuru vati tikukwazisei mose mambo zvako vanokukwazisai iyo ng'anga yedu yekereke ndodokta vedu veshoko raMwari 15 ndikwazisire hama dziri Laodikia ndikwazisirewo hama dziri kuGiyanuko naNimfa navagurashira nekereke iri mumba mavo number 16 kana mwadhii yarabva pakati penyu takauya nemwadhi tikaipa mutungamiri wanga ari ponguvayoyo baba vachikwanda mwadhiyoyo vanoti kudii ngairabwewo mukereke yeLaodikia kana ivo vakairavira kereke yavo nesaka kuzorapiwa ruzora hwavo mukereke iri mumba mavagurashira iri mumba mavachihombe iri mumba ndasiyani mavambato asi ungati vakabhirifana vakuru imiwo murave mwadhi inobva Laodikia ivo ugoti pavo mwadhi inobva kwamurivo kana pana zvambuda zvinde kuno waMwari rugare vateni vudzai Akipo regai kwai ndikuudzei vatungamiriri vokuno kuSouth Africa muti nditi kwamuri tarira basa rawakapiwa naShe tarirai basa ramakapiwa naDhavhidhi kuti uripedzise kwazvo muripedze zvakanaka 18 ndiko kukwazisa kwangu ini Pauro ikoko ndiko kukwazisa kwangu kwandadoita ikoko noruoko rwangu ndichikusimbisai ndogona kutadza kubata mumwe nomumwe rangarirai kusungwa kwangu rangarirai muranda kutambudzika kwanoita nokuda kwebasa rino iye Dhavhidhi chinyasha ngadzive neni sarai nemweya nenyasha pakati penyu amen 4:14 goridhe yokutanga
mashoko okungotumwa andiri kudo kurondedzera rugare vatende katizomasikatitetawapangaiyenichechi tavakujisisana kuti vamwe vasati vagwisikana kuti makore apera patwa nezuva wedzanemochinzani rugare vatende verengai phone number 14 kono ndekutanga 14 number inoti kuri handikunyorerei zvinhu izvi izvi handakukurayira iko zvinezvi vatungamiri vangu kuti ndikunyadzisei asi kuti ndikurayirei savana vangu vanodikanwa pana 12 ne12 pakanyangwa vakorini nechipirati kuti handii imi ndimafara kutifadza ndimuri pamwe pendifafata saka tina kutuma kuzokunyadzisai kana moti natopfurikidza mwero kuti bhishopi ruremekezo munongotipaina handiti bhishopi ndiri muprista vamwe chenawo mapirishita asi kuti zvinhu zvedu tikudzani pazvifambi bhishopi udini uriko panguva natopfurikidza mwero ndimoupenyu naiwako tirifamba mudibaimwe chete rugare vatende ende sa hatina kutuma kuzofamba mashoko okunoripota zvakaipa totogadzirisana nokuti tiri chinhu chiri chimwe chete isi tonotaura zvinhu zvakadini zvakanaka rugare vatende amen 15 verse nokuti kunyange maiva navadzidzisi vane zviuru zvine 10 muna kristu muno muna vadzidzisi vakawandisa vasati vatouya vakawandisa hamuna madzibaba mazhinji asi pakuberekwa manje muna baba 1 nokuti muna jesu kristu ini ndakakuberekerai nevhangeri imambo jacob ndiye wakakuberekai nevhangeri saka mava uprista wabva pane vati mudhara mukuru wekare mambo jacob kana uchizii ndiye unesumba yavajeki zvinomekedzewa hasi havasi ivo asi zvavakatakurisiwa zviri pavanhu ndo zvinokudzwa rugare vatende amen saka ndiye wakatibereka tose saka mubereka tose ndiye unotipa murayiro wokufamba nawo vamwe vazhinji kuno south africa nenyaya yekuti gono takafamba sterek kubva kueaster tichodzoka kunhamo tidzoka kumanyaradzo vamwe havana zokunda kuya kucongress pane zvakawanda zvakataurwe maringe nokuti basa riri rifambe zvakadini zvakanaka rugare vatende amen 16 verse naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri ndinokukumbirai zvikuru vadzidzisi kuti muve vateveri vangu uye vateveri vadhavhidhi nemhaka iyi ndakatuma timotiyo kwamuri ndo mhaka ndakatumigwa kuno nadhavhidhi kwamuri mwana wangu unodikanwa vaprista akawandisa umonosva wakatendeka munashe kungotuma kuti ndaunonibatirawo basa regai nditoti baba vashombe yanovati vadzidzisi vangandipupurira vamwe vaprista vakazomisiwa nabhishopu vatova pastation noti bhishopu vakaudzwa kuti bhishopu muri kuziva here kuti vana vanyama vatiwa paroi vanoganya mungani vakuseni vanenge vachiva mubhasi kwanana vachimuka ndivosara ndoga muno tukasira kuti vafonera kuti ivo vati ndiri kubata vavasaida tikanokusaenda kuyatungamiri chikubata vanhu gaizvi mweya wanomira zvakanenge vaita kuya rugare vatende asi bhishopu vakati vangu vaisarawo muno muzimbabwe vachibata basa kuti neni sinzi ndine dambudziko doko vosara vachibatsiravo pabasa ramwari asi munhu wose waishuva nanavadhiwa kana vanhu vadhiwa vakatotsamwira vakuzvatore muteva vakazarachi rugare vatende vanhu vaida kuya kubasa ramwari kuno rugare vatende chimusho wati tizobatsirana pane zvibasa ramwari fambai patasira iye uchakuyeudzai mitoo yangu iri muna kristu jesu takatimuuyeudzidzana zvinodikama kuti basa ramwari rifambe zvakanaka sezvandinodzidzisa kwose pakereke dzose vanodzidzisa kwose kwavanoenda vachingodzidzisa shoko riri mucheche ndofunga mapedzero avakaita tiri parakongresi vakati apa ndioma akanga isisi vakutati ngativei nedare rotonga vanhu ani baba vakurachira munozouya takatati si ngativei nedare inonzi disciplinary inotonga vanhu nyaya kutonga chaiko nyaya
nogadzirisa chikoro kana vanhu vanetsa bishopi vachisainai vakati kana matonga dzinopera here ndivimbise pano vako kuti kana maisadaro rinotonga nyaya dzinopera here. Asi ichi ndianodza vanhu kuti vakamwa doro vakamwa kumasuru vakatora vakadzi vanhu vakatora kumasuru vakadzi makatorwa vakatorwa kumasuru. Ingoitai 1 ndimupe example ende vakazodzokora izvozvi kuti ndangomira 1 saka mberi uchaita munyama kuti agova example. Saka kwavari vakati iwo chega kutonga asi timuri payamka nokuti kana baba vakuvakoresha vada kuchazovhinya vana kugara vatweni saka ndozvakatumwa kuno makambori mava urivo vana mai ndikudiseshe mauri kare handifamba zvenyu munoisa seedbed yenyu moinesa seedbed moidiridza yomera yokura kapasaidza munoda moitransplata kudzupura muchosaka munoda isa space yamunoda moidiridza zvamunoda iwane mhepo iwane chikamuita zvose oita mhepo unonechi ndoda kuti kora ratinari patepe yezioni tiri kuita seedbed youkoko inonge kuzvisima nokufura muchazoka zvakanaka kuchibereka. Saka zvinopera sei vari kunogotransplant kana vari govera vakamisa mwana achiti wamisa mwana womunhu womisa oramba uya kuri nani muri kutransplant ndizvirovanyangu kana munhu amikisa mwana wangu cheisuka mwana wangu ibanaaaa kuwakamikisa pachokotokamira tonga ukamitisa mwana unazvishabhana yati ati mwana wangu yamusikana mutoedza kutoedza rimwe basa saka ndimukurusima hakuperi uchikubiridzira saka ngatitsvake root cause tichiputose ndaona varume vamatashaka zviome zvireruke munoramba goshe zvireruke munoramba zvinofana kugosha handiti kuti basa ramwari riite zvakanaka tongadana shoko rongoti sapa stress munhu wamwari sapa stress munhu wamwari aonekwe kuti basa rake ramwari rakasununguka. Ndakamboti nekutikwamuri zvipanera vanyama nababa vanyama kuti zvingambaita kuti ine vari kugoverawo toita murairi tako kuna bishop chitongeni ini hazvingaitiritonga nyangwe muchitiona nyangwe muchitiona tikunda kuna bishop mambo Jacob tigadzirisei hatisi kurwara mambo Jacob vafana kuti ndandirewo vakuru vangu vazondibatsira nyaya inetsa pano handizvo aikona kuti sinovanetsa ndakutaurisa ndinotipawo saka kuziva kuti isi pachitu tisataita nyaya tofa tafunga kuti hatisi kuomesera here bishop musoro wachena tose ndebvu dzachena ndizvo ndo pane korona asi ngaremekedzewo izvi chiremekedza utana hwedu tikadoita tatovaka bishop vedu tatovaka chikoro verengai 18 verse zvino vamwe vanozvikudza vamwe vanenge vachitaura zvavanotaurawo vachiti ndinenge handiuyi kwamuri vachiti kuda bishop havasi kuzouya kuno ndichakurumidza kuuya kwamuri ivo ndinokurumidza kuuya kana ishe achida kana ishe achida handingazivi shoko raivavo vanozvikudza vanotaurawo hatingarizivi asi simba ravo nokuti
Ushe hwamwana hwisi pamashoko huri papinda kugara vatende. Pakereke kuna vanhu vanobata pedwa kutaurisa vasingabati vanobata kuti chikoro chamwari chimire zvakanaka. Fambai 20 verse. Nokuti ushe hwaMwari habhuisi pamashoko. Ushe hwaMwari, ushe hwamambo Jacob habhuisi pamashoko, asi pasimba. huri pasimba. Mavanchiti iyo pachavo takabva kunena kudhota 12 o'clock vakanaita malaitsi emotokari machikanya akoko variko vakadhurawo chichipaose kugara vatende konozojamba jurawo kunoita kushinya kuseri kuya kugara vatende ende varikudaisa maflat lights nongo vachingotauka nevakomana vari kusinyataura nyaya dzamalaitsi pajeke kana vavea kuchechi jurawo vave protected nomujurawo chinosara kunze imota kwete bavanhu kugara vatende. Tinoona yekuvhara. Munotsvakeiko? Imi munotsvaka chini varume? Ndiuye kwamuri neshamu. Tingauya nemashoko eshamu here? Kana norudo? Tichobva kuuya nemashoko orudo. Nomweya wounyoro here? Vachingonza kuti kunodzora kwakadini kwakanaka. Kugara vatende. 10 ne40. 10 ne40 dzamatsiyo. Ndikataura wose anaiseki vanovatora ka ndakuchonya wovhura kugara vatende. Mashoko akanaka okungovaredzana nekusimbisana, mashoko okutuma. Ndingozama kuti tose tive panhu pamwe chete, pfungwa dzendangano dzedu tive panhu pamwe chete, tobata basa redu, toziva kuti kwatinobva nekwatinoenda tava panhu pamwe chete. Fambai 10:40 Matiyo. Unokugamuchira ini, unogamuchira imi, unondigamuchireni. Wagamuchira mambo Jacob, nonogamuchireni. Unogamuchira futi mambo Jacob, unogamuchira wakandituma. Unogamuchira iye Mwari wakavatuma. Indakatuma namambo Jacob ugare, ndio wakandituma futi. Saka kureva kuti unogamuchira ini, wagamuchira mambo Jacob kugara vatende. Makambo ndikurudzira namba dzadzo kuti sikisi vicarious shili j ndopadudzira totsangana masikati kugara vatende kurudzira kumisikidza sirizvo panzvimbo yesiriyo andozvikudzira masikati kugara vatende. Asi pano ndavuya ndakamirira wakatituma mambo Jacob ugare. 41 verse. Noti kuti unogamuchira muprofita muzita romuprofita. kana mukagamuchira munhu muzita rokuti muprofita, uchapiwa mubayiro womuprofita. kanaka unokupiwa mubayiro wechii? Womuprofita. Nonogamuchira wakarurama muzita rawakarurama. Unogamuchira wakarurama muzita rawakarurama, uchapiwa mubayiro wakarurama. unopiwa mubayiro wakarurama. Fambai 42. Ani nani unopa muzita romudzidzi, ari nani unopa muzita romudzidzi, mumwe wevaduku ava mukombe bedzi wemvura. Zvamakatiitira vadzidzisi vangu kuti pamukombe wemvura inotonhora anwe, mvura inotonhora tikamwa. zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Kai zvirokwazvo ndinoti kwamuri, haatongorashikirwi nomubayiro wake. hamusi kuzomborasirwa nomubayiro wenyu. Zvino imwe hamunangoti pamukombe wemvura koga, ukunga woti nezvimakokora nezvimasipaleta. Ndoda kukutenda imwe maiti munopa isu makapa wakadini wakatuma kugara vatende. Isu mametinge tichingonyora nokuti tiri kuona zvakanaka zvoga zvoga kugara vatende. Ndiri kuzama kutenda kuti rudo rwenyu rwokutigamuchira tinoda kurudzorera kwamuri. Harigai rugara vatende haiti 6:10 Mako kungo kugamuchira rudo rwamakatiitira tasvika munyika inoi yatiri vaeni veisu, yatiri vatorwa veisu, takaona kumanyamanya kwevanhu notakasvika imwe musingatarisiri kuti tingasvika nechina muchitarisana nefriday. Asi nguva diki yamakangova muarea pakatwa zvipitipiti kukurosana, vanhu vachinguva diki diki, vanhu vakanga vatoungana kuza kuti vanhu vakanga vakamirira vaenzi vavo kugara vatende.
ndongari venzuro vamwe vakona ichitofuna itaura navacho kuti aiwa kuno kwakanaka tagamuchira zvakanakisa isati kuropafadzira asi wakatuma ndofanira akuropafadzira ugari vatengi 6 number 10 mako number 10 akati kwavari iye wakazoti kuti vaya vakanga vatumwa vaya pose pamunopinda mumba mambo takabva vanoti kwatiri kana masvika pamuchanopinda mumba mamenge manzi mupinde mugaremo kusvikira muchibvapo kusvika tichidzoka ndatorora hoo vana vangu vafunga kuti vanganditora ndatorora hoo ugare adhumena ipapo mudhumeni pa number 10 akati kwavari uye unoti kwavari pose pamunopinda mumba mamenge masvika magamuchirwa mugaremo garaimo kusvikira muchibvapo muchidzoka fambai 11 pose pavasingakugamuchiri kana vakasakugamuchirai nokukunzwai kana muchibvapo kana mobva musangobva muzunze guruva riri patsoka dzenyu siyai zvese ipapo chive chapupu kwavari chigozova chapupu kwavari zvagautikafamba vashoni zvakanaka tikazosimuza kuti tisavapireni pachechi tikangoti mwana kongureva vanhu vake ndikaona kuti vavo vakamirira kereke yose ugari vatendi vakamirira south africa yose ndo rinofungisa zvinhu zvose rugare 12 number vakabuda vakaparidza kuti vanhu vatendeuke basa redu ratuma ndirokuparidzira vanhu yatoronakasimba tatuma kuzoparidzira vanhu tinemukamukatitini tinokudai kubva natendi dzousiku patotanga iyoyo usiku tinogara apa hapana chinomotiremera kugara vatendi tanga ichitoda kutouya kumatutu asi baba vachikwa